Masquera say Mre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mre Zimbabwe takuigirai nyaya yanetsa nyaya iri kupisa pa Zimex Mall apo parikunzi vakomana vanoshanda ipapo vatanga nyaya dzavo dzekuromba muri Zimbabwe. Pane matheories abuda parikunzi there's a group yevarume vari kunzi vakaromba havachakwanisi kurara mudzimba dzavo, varume ava hanzi vari kurara muma-luxurious cars anenge akapaka pa Zimex Mall muri Zimbabwe. Hanzi mota idzodzo ukasvika chero zuva ripi nguva ipi manheru unosvika dziripo vakomana vacho vakarara mumota dzavo muri Zimbabwe. One of my ex-users anonzi Anthony Mukuwa anozikanwa nekunzi Uncle Tony akabuda achitaura pamusoro penyaya iyi achiti kekutanga paakanzwa nhau yegroup revarume 3 vari kurara mumabig vehicles paZimex, hanzi akafunga kuti kunyeba, hanzi asakadzifambira nyaya dzacho. Akaona kuti aiwa inyaya yechokwadi muri Zimbabwe. Abuda achitaura iye achiti akawitnessa chiitiko ichi first hand muri Zimbabwe paakapfuura paZimex Mall musi weMonday manheru. Akakurudzira vanhu kuti vasawanike vachibata mushonga muri Zimbabwe kuti vawanike vachiita mari. Akabuda muri Zimbabwe achiti akapfuura napo na 4 AM akaona vakomana varipo vakarara mumota dzavo muri Zimbabwe. Tisingazive kuti inyaya yechokwadi here kana kuti vamwe vakabuda vachikonfirma nyaya idzi vachiclaima kuti vakomana ava vanenge vakapaka pedyo neDonors Dry Cleaners muri Zimbabwe, iyo iri pa Zimex Mall muri Zimbabwe opposite Chicken Slice. Hanzi ndo pane pakapaka mota idzi muri Zimbabwe. Tisingazive kuti nyaya yechokwadi here kana kuti hanzi every time pavanopfuura neipapo pane mota 2 kana 3 dzinenge dziri papo vamwe vakarara ipapo. Mumwe akabuda achitaura iye achiti pane mukomana anobuda achinozvibatsira opposite Chicken Slice na 2 AM every single day. This is a sign yekuromba muri Zimbabwe. Kunyange vamwe vakabuda vachiti aiwa kuromba, vamwe vakataura vachiti aiwa vakomana vari kushanda, hanzi nyaya yekuti havana dzimba, vanenge vakaisa mari yese mumota, hanzi ndo capital yavo iyoyo, so havana nguva yekubhadhara rent kana kutenga dzimba. Hanzi vanenge vachingotenderedza mari mumota idzodzo, hanzi ndo saka vachigara mudzimotikari idzodzo vachirara imomo. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi, nyaya yakabuditswa nebepa reIRR pawebsite yavo vachitaura ivo vachiti Kuromba rumors reignited as hustlers spotted sleeping in luxury car at Zimex. Hararians have erupted with conspiracy theories following allegations that a group of men sleep in luxury vehicles at a city's hustlers hub near the site where Zimex Mall once stood. Taking to X, formerly Twitter, popular user Anthony Mukuwa said that when he initially heard that a group of 3 men slept in a big vehicle at Zimex at the end of the day, he dismissed it as idle chatter. However, he said he witnessed it firsthand when he passed by Zimex Mall on Monday evening. Mukuwa urged people not to use Juju, commonly known as Kuromba in Shona, to make money. Apparently, pa Zimex pane boys rine mota hombe, so asi rinorara ipapo kusvika kuma 4 AM. Ndamboita naro, but just saw them few hours ago varipo. Vanhu siyai kuromba, Anthony said. Others chimed in to confirm the claim, identifying the spot as near Donors Dry Cleaners. Wilbert Musa said, just next to Donors Dry Cleaners, whatever time I leave gym at Joiner or late errands in town, there will always be 2 to 3 big vehicles there. In a surprising twist, another user, MI62206, added that even stranger events occur at Zimex. He claimed that one hustler defecates daily at 2 AM
near Chicken Slice food court. Kune mumwe anoitira tsvina pa Chicken Slice yepa Zimex here every day at 2 a.m. The comment read. While some attributed the peculiar behavior to Kuromba, others offered a more grounded explanation. They suggested that the men might be homeless, choosing to live in their car after spending all their money on it. 134 said, not even Kuromba. Most don't have places to stay. Capital iripa mota. Basically, they live in it. Ndo mabudizo wakaitwa nyaya iyi tisingaziye kuti munoiona seyo nyaya iyi tingati Kuromba ere kana kuti vanhu vari pabasa ravo sezvataurwa kunzi vakaisa capital yese mumota. Ndofunga nyaya dzekuromba paZimex dzakambonetsa zvinzi vakomana veipapo vaitengesa zvigumwe kuti vanenge vachiita maGD6. Nyaya yakanetsa, vamwe vachitaura vachiti zveshuwa pane marumors ekuti vamwe havana zvigumwe, vamwe vachitaura vachiti aiwa manyepo tisingazive kuti ichokwadi here kana kuti zvakare. Nyaya yekuromba yakambonetsa apa kabuda Zimex dealer ainzi Boss Pangolin akazviuraya mushure mekunge auraya girlfriend yake akakanda mari paZimex achinzi source of money yake yaive iri fishi mureZimbabwe. Yakanetsa nyaya iyi ikabuditswa neDiarare vachiti Zimex dealer Pangolin's source of wealth has been revealed amid allegations that he used Juju to get rich, popularly known as Kuromba. The allegations started after Boss Pangolin allegedly bizarre brutal instructions to his family leaked. The murderous Zimex dealer is alleged to have instructed his relatives to consult Sekuru Banda to come and collect something from his bedroom. The note further said the relatives should pay Banda. In response, Banda said he did not know Boss Pango personally. He said he did not give Pango any juju to help him get rich. Sekuru Banda said, I have received numerous calls and inquiries from media and ordinary citizens on circulating message alleging that I'm supposed to go and remove certain unnamed things from late Tafadzwa Russell Morengwa, Boss Pango's house. While the authenticity of that circulating message has not been verified, I want to categorically state that I do not know Morengwa and I do not remember him coming to my shrine. A source who spoke to the publication on the condition of anonymity revealed how Pangolin made his money. He said the late Tafadzwa made money by selling $1 notes as change. Ndo mapedzero akazitwa nyaya iyoyi mushure mekunge pabuda nyaya yekuti Boss Pango ainge aromba. Tisingazive kuti inyaya yazobuda yekuromba kunzi kuri kuitwa paZimex nawakomana asingacharave mota inyaya yechokwadi here kana kuti tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.